Shall we turn our Bibles to the book of Mark? Mark chapter number 14. Verse number 1 up to verse number 9. Can you do me a favor? If you are sitting to somebody who doesn't understand our vernacular language, can you just have a time to interpret to him or her? Our English service is tonight, 6 p.m. We'll be conducting an English service. In our Shona service, please do me a favor. You have time to interpret to him or her, tell him what we are talking about. I know there are other sumos. Thank you so much. God bless you. Do I have a reader? Or I can read for myself? Shall we? But I want a Shona Bible reader. Are you ready? If you are there, just give me an amen. Are you there? Ndinakukumbira vanhu vakuri kusimudza ngavarege kuenda panze. Ngavarege kuenda panze. Kune mispace iriko yekuti vanhu vanogona kugara, vamwe vanogona kumira kuti neurombo. I think we are going to add more chairs. Next week we will be having more chairs again. Mwari vachitiitira zvakanaka vachitikombora nekutiropafadza. Musaende kuda kune panze hamainzi. Vamwe vanogona kugara kuno kana kune vamwe anamai vanogona kuyavisa kugara apa. Ngatiende tigara apa. Tisire nzvimbo kuna nababa. Kuti vamwe varege kukura kupinda vakamira. Kana kuna vakomana vari kumashure nevasikana, you are free to come and sit on the carpet. Maybe the service might be very long for you. Just come forward and sit down. There is a space here like what the Sunday school is doing. Uyamugare. Kana kuna vasikana vanoda kusimuka kuti vasire vakomana nzvimbo. Ndiani anoziva pamungangodiwa nekusiya sitiko. Zvinogona kungodisa izvozvo. Kana kune vamwe vakomana vanoda kusire vasikana nzvimbo. Ngatifurire pamberi Mwari vachitiitira zvakanaka. Vachitikombora nekutiropafadza. Mark chapter 14 verse number 1. Now the Passover and the feast of unleavened bread were only 2 days away, and the chief priests and the teachers of the law were looking for some sly way to arrest Jesus and kill him. But not during the feast, they said, or the people may riot. While he was in Bethany, reclining at the table, in the home of a man known as Simon the leper, a woman came with an alabaster jar, very expensive perfume, made of pure nard. She broke the jar and poured the perfume on his head. Some of those present were saying indignantly to one another, "Why this waste of perfume? It could have been sold for more than a year's wage, and the money given to the poor." And they rebuked her harshly. "Leave her alone," said Jesus. "Why are you bothering her? She has done a beautiful thing to me. The poor you will always have with you, and you can help them anytime you want, but you will not always have me. She did what she could. She poured perfume on my body beforehand to prepare for my burial. I tell you the truth, wherever the gospel is preached throughout the world, what she has done will always be told in memory of her." Thank you so much. Can you read for us in Shona? vakanga vachitsvaga mutomo wavangamubata nawo namano kuti vamuuraye, nokuti vakati zvinenge kuitwa pamutambo kuti kurege kuva nebope pakati pavanhu. Zvino wakati ari paBhetania, mumba maSimoni wamaperembudzi, agere pakudya, mumwe mukadzi akauya ane chinu chearibhastera chaiva nechizoro chenadho chakanakisa chino mutengo mukuru. Akaputa chinu chearibhastera akachidurura pamusoro wake. Asi vamwe vakanga varipo vakatsamwa pamwoyo yavo vakati, "Kuparadza ikoko kwechizoro kwakaitirweiko? Nokuti chizoro ichi chingadai chatengeswa namadhinari anopfuura 300.
vakapihwa varombo vakatsamwira mukadzi. Asi Jesu wakati, muregei, munomutambudzireiko? Wakandiitira basa rakanaka. Nokuti varombo munavo nguva zvose. Nguva ipi neipi yamunoda, mungavaitira zvakanaka. Asi ine hamuneni nguva dzose. Wakaita paakagona napo. Wakagara azodzera muviri wangu kuvigwa. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kwose kunozoparidzwa ivhangeri panyika dzose, zvakaitwa naye zvicharebwawo. Vakurangarire nazvo. Thank you so much. May God bless the reading of His word. Shall we put our hands together for my Shanduka? The title of my message this morning is Breaking the Limits, Part 2. Part number 1 was last week, but in Part 2 this week. Just to recap, mindfulness vaishumira pamusoro pemukadzi anonzi Hana akaita break the limit. Vachitaura vanotsiva limit yakanga iri pana Hana, yakanga iri kuti akanga asingabare, akanga asina mwana. Zvakanga zvisina kuitwa navaroi kana nen'anga, but zvakanga zvakaitwa naMwari murume. Mindfulness vakapfuurira pamberi akati kune zvimwe zvinhu zviri muupenyu hwako anogona kunge ari matambudziko, uchiona sematambudziko, but imwe nguva akaitwa naMwari kuti ukuru hwaMwari huone kuzikanwa. Saka uri matambudziko haasese kugara uchingochema nawo uchifunga kuti imwe nguva madhimoni kana mweya tsvina, asi imwe nguva zvizive kuti imwe nguva unopinda nguva dzakadaro Mwari vatendera zvavo. Vanhu vakapfuurira pamberi vakataura akati kune mukadzi wainzi Hana. Hana akaziva kuti she needed to break the limit. Akaenda kutemberi kwaaienda gore negore ndokusvika kune muprista aive kwainzi Eli. Achisvikapo anoziva kuti I'm going to break this limit through prayer. Aizodadiona Penina nokuti Penina aive nevana vakawanda, Hana asina. Asi akati this time I'm going to break the limit. Next year by this time I'm going to be carrying a baby in my womb. Mindfulness vakapfuura pamberi, shoko rakapera vakataura akati Hana akaonekwa achingomimidzira malips ake achingosumudza malips kusvika Eli paakaita misinterpret. Akati watobatwa newaini kusekiseni kwakadai waita sei? Anoti muranda wenyu haana kudhakwa asi ane shungu pamwoyo pake. Hana akabreka limits. Zvinobve Bhaibheri shoko raMwari paakadzokera kumba achinosvika isangana nemurume wake, Hana akazvitakura. She broke the limit. Ndikakutaura kuti kune zvimwe zvinhu zvokuti kana ukashandisa munamato unobreka malimits. Ndinari kuimbwa remangwanana anani kana kuti ndingodaira amene rinani. Hana mogumira ipapo bedza Hana achizinobatsirwa nemwana achinogamuchira mwana waakanga ainaye. Mwana akasvikawo zvakare mukuzvarwa ndobva asvika kune malimits anga akamugarira. Mwana akatumidzwa zita rainzi Samueri. Asi pakudzokera ikoko vanoda kuzoudzwa zvakawanda. Munoona vamutasa vari kuisa paYouTube. Munogona kunzwa mharidzo iyoyo kana makaimisa last week moiona monzwa achiparidzwa, mononoga kuYouTube munoinzwa mharidzo iyoyo. Asi mangwanani anoda kutaura Samueri achizvarwa akazvarwawo ane malimits aakanga ainawo. Panguva yakazvarwa Samueri, zvinonzi neBhaibheri shoko raMwari kwaIsraeri kwakanga kusanzwi shoko raMwari mutemberi. Mazuva iwayo kwakanga kwakanyararwa. Eli akanga ane nguva yaakanga ainayo kugara paaigara pachigaro chake cheuprista, asi Mwari vakanga vasingataure. Samuel had to break a limit yekuti atange kunzwa kutaura kwaMwari zvakare. Vakapfuura pamberi vakati vana Eli vave nevana vainzi Hofni naFinehasi. Vainzi Hofni naFinehasi panguva idzodzo vakanga vasvika panguva yekuti vaitotora vakadzi vachirara navo muchechi. Imagine ndokuva yakanga yazorwa Samueri. But Samuel anoti I've come to break every limit. Tora henyu madzimai ndichirara navo musvondo, but I know where I'm going. Hallelujah. Reka ndikutaure mangwanani ano kuti vana vevafundisi, children of the pastors, vane dambudziko nokuti vanoita chijairira chekuti vanoona zvinhu zvinoitwa kuchechi sezviri kuitwa kumba. Havagone kudifferentiata zvinhu zvinoitwa kuchechi nezvinhu zvinoitwa kumba. Kana vari kuchechi vanogona kufunga vari kumba, kana vari kumba vanogona kufunga vari kuchechi, nokuti vanogona kufunga mechinamati ivi vari kumba. Kuti vangonamateri vanoona mati vari kumba tiri kuchechi, kana vari kuchechiwo zvakare vanofunga kuti tiri kumba. Saka vanokonfuzika
pakati pechechi nemba. Ndosakaona Hofni naPhinehasi vakatora madzimai vakarara nawo muchechi. Vaifungwa kuti kumba havana kuzori muchechi, havana kuzori madzimai ndekurara nawo kumba asi kurara nawo muchechi. Vana vafundisi vane dambudziko. Ndinawo vana vava ndinavo. Dai Mwari achiitira nyasha apa vana vafundisi nyasha. Chokwadi here munguva yekuti Mwari haachamubvita panotora munhu achakuzara nemudzimai musvondo. Ndinarumbidza remangwana nanani. Ndinarumbidza remangwana nanani. Ndinarumbidza remangwana nanani. Vari kutora vachirara madzimai muchechi. Vanhu vainwa munhu aibreda limit aidzisamere. Bhaibheri shoko raMwari rinopfuura pamberi richitaura zvakanaka. Rinoti namazuva iwayo pakanga pasanzwe kutaura kwaMwari. Mwari havana kunyarara. Vakapfuura pamberi vakati tichazotaura naSamueri. Ndoda kuzviziva mangwanana kuti havasi vana vafundisi bedzi vari kutaura nezvavo. Asi izvi nezvoro vanhu vakazvarirwa muchechi vanhu vajaira zvinhu zvemusoro. Ndinoona kuti mwangafara kati hamene ari kutaurwa mwana womufundisi. But kunyange nemumakomo watiri kurarama, if you are not very careful, unogona kuuya muchechi kwadazokureka limit yekuzokutaura kwaMwari. Unogona kuuya muchechi ukarara nemudzimai muchechi. Kurara nemudzimai muchechi kwaunogona kuita iwe uri mwana waMwari akatemwa neropa raMwari. Unogona kuenda paWhatsApp uri muchechi kurara nemudzimai muchechi iwoyo. Havene kana kutiwa zvakanaka. Pamama physical kurara nemudzimai muchechi, but kuenda paWhatsApp uri muchechi kurara nemudzimai muchechi, Mwari haafari nazvo. Ndinarumbidza remangwana. Izvo zvichipadza kudai kuno Mwari nganyiri ngachigara pasi iye zvanyanya zvemari zvanyanya kumashure kwakunyanya anogara kumashure. Kurara nemudzimai muchechi uri muchechi ikoko ungambotorara nemudzimai kuyozorora nemudzimai paprofita, but kutaura nekukomera nekuti Mwari atiparidza imwe mwavanazvo kutuka namashoko patona kutuka nechemwoyo. Kurara nemudzimai muchechi ikoko mumazuva anorarama anoda vanhu vanoziva kubreka malimits kuti kereke haisina mashiri vanobva kutaura kwaMwari asina kubva kutaura kwaMwari. Ndinarumbidza remangwana naro vachizodai amene rinaro. Haleluya. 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 Kutanga pabrika muchechi uchiputita uchifundisa kurara nemudzimai musvondo mazuva akakurarama anaya. Mwari vakanga vasanzwirwa kutaura kwavo nokuti vaiko vazhinji vakanga vakurara namadzimai. Haleluya. Havana kuziva kuti madzimai haasi kurara navo musvondo, ndekurara navo kumba. Nditeerere kuringani mumwaka mungoti Samueri watirikugara nezvakaita mumwe Samueri. Imwe kazvarwa kwako vakasiri ordinary iwewe. Kana ndakazvarwa kwako ndikutaura ngatendeukiwo kunako iwewe. Wakatendeuka zvemunana sekuzvarwa kwaitwa Samueri zvemunana. Samueri akazvarwa pakutamburirwa. Iwe wakazvarwa into the kingdom of God. Vamwe vanhu vatambirira. Mudzimai wako atokukoka aneka nekukoka hanje kuchechi baba. Mukoma wako atokukoka akukoka. Mumwe wakaita zvekutotamburwa. Kauyo kwako wakaita kuchinja akamira zvakanaka iwewe. Wakaita zvekuzvarwa watambura. Chamwari tikutaura neSamueri ari kundidzwa masikati ari kuti Samueri iwewe. Zvauri Samueri yakutadzana naHofni naPhinehasi. Zvauri Samueri ziva zvawakaenda muchechi. Zvauri Samueri zviziva ndakauya kuzobva kutaura kwaMwari. Zvauri Samueri ziva kuti amai vangu vakandizvara nekutamburira. Zvauri Samueri zviziva kuti I need to break every limit. Ndinari kundidzwa masikati anaya. If you can hear me shout a greater amen. Shout amen. Ndiri Samueri. Ndiri Samueri. Sheka ndiri Samueri. Handina kuzvarwa zvinoordinary. Hamuna kutendeuka nje iwewe. Rekakukopa nekutedzera zviri kurara mumusvondo. Zviziva zvakainge musvondo. Zviziva zvakawirei. Neimwe masikati ano ndinorarama upenyu hwechifundisi. Upenyu hwechifundisita chinenge chaEri. Upenyu hwekutadza kupfuura vana. Upenyu hwekutadza kudzidzisa vana gwara. I want to make a difference. I don't want to be the ordinary pastor who can see things and just look at them and take them for granted. I want to be a pastor who can have guts and who can have the faith to tell the children what to do. Ndinoramba zvaEri zvekugara pachituro. Zvekuona uchiri nekufundisa sechechi chiparara. Mumwaka watinorarama kunodiwa vafundisi vanomira vachitaura kuti unogona kubreka malimiti. Vanomira vachitaura kuti Mwari asanzwirwa kuti akutaura. Mwari anogona kutanga kutaura zvakare. If you can hear me, shout it better amen. Hallelujah. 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 Ndinarumbidza remasikati anaya. Ndinarumbidza masikati anaya. Maifundisi vakapedzisira vakati Samueri akabreka the limit. Akatanga kunzwa Mwari vachitaura. Rega ndikutaurire shamwari. Zvinhu zvaMwari hazvisi zvekujairira. Hofni naPhinehasi vakajairira
vakati izvi ndo toolbox yababa vedu tinogara tiona vachienda kuaritari vachinobata chibhokisi ichi chibhokisi chinonzi areka zvino zvakafunwa navafiristi havana kutarisa kuti holinesi yavakamira sei vakamhanya kunonyamura ndokubva vanonyamura areka yajehovha tikazi ndeka yekuhondo havana kuziva kuti mwari uyu afambe pane tsvina haana kuziva kuti mwari vaiona zvaaita zvinokosha zvakanyanyisa kuti uzvizive kuti mwari vanoona mwari akana vanyadzisa vako haleluya never take for granted the things of God tiri kuda mumagauno vasikana vakomana vanamai nanababa vanoti malimiti akasetwa vanobreka vobreka voti hauna kutanga kuzomutara kwamwari vasina kubhuva vana votuda kuti bate vana rega ndikutaure kunonoka kubata mwana zvinova kuti mwana yeye ndomunana pano uyo hauya ari ordinary verenga vana yesakazva mubhaibheri verenga mazvairwo akaitwa naisaka havana kuya vari ordinary verenga mazvairwo akaitwa john the baptist havana kuzvarwa vari ordinary zvinonzi ana elizabeth vakatongotambura tarisa mazvarwa akaita nasamira havana kuzvarwa zviri ordinary vakazvarwa vana amai vatambura mwana anozvarwa mai vagotora makore vachitambura haasi an ordinary baby anenge ane chaainacho mwari chaakaisa maari ina vanobreka maminitsi kuti mwari mugore rimwe uri ndinoziva kuti ndizozvitakura enda ndizozvitakura nacho verekana samusoro havana nguva vari ordinary chaurikuzozvitakura ndeuchakazodzwa ndinarumidza remasikatana ndinarumidza masikatana ndinarumidza masikatana shout break the limits break the limits if you want to do what you have always done you always get what you have always heard ukanga uchita zvawagara uchingoita unongowana zvawagara uchingowana if you are doing what you have always done you always get what you have always heard ukaenda mwana vasikana uchingotenga mengo dze15 rand dzichikupa profit ye5 rand ukaramba uchingotenga dze15 rand adzingobva dzakakupa profit ye40 rand zoramba dzinokupa profit ye5 rand you need to break the limit wotirwaa kuna handikona mwana vasikana unotenga dze10 ndaakunotenga dze50 dze50 adzinokupa profit ye5 rand dzinokupa profit iri pamusoro haleluya ukaramba uchiita zvawagara uchingoita unoona zvawagara uchingowana mugore nahatisina vanhu vanoramba vachiita zvavagara vachingoita tirikuda vanhu vanoita zvavagara vasina kugira vakaita people who are going to break the limits people who are going to say enough is enough can you hear me chingosedzera mberi nesimba if you want to get what you have never had you have to do something that you have never done kana uda kuwana zvausingambobvira wakaiwana unofanira kuita zvausingambobvira wakaita ndozvandiri kutaura mugore rine gore rine tiri kuda vanhu vanoita zvavasingambobvira vakaita kuti vawane zvavasingambobvira vakawana shamwari gore rino igore rekubreka malimits it is the year of pushing beyond every limit not by mighty or by power but by my spirit says the Lord ndinarumidza masikatana ndinarumidza masikatana our God works at his best when we are bold enough to push beyond limits mwari wedu anoita zvinoshamisa anoratidza simba rake kana tikagona kusenza zvokupusha malimiti ndopaanoratidza kugona kwake nesimba rake ikoro mwari haasenze nevanhu vanongoti bwezveke mwari anongogara vanhu vanongoti hamero chero zvazvaita asi mwari vanosenza nevanhu vanohodokwadoka mwari vanosenza nevanhu vanoda mwari anosenza nevanhu vanoti here we are oh God we are ready to push every limit you can push every limit in prayer you can push every limit by giving you can push every limit by interceding you can push every limit by preaching the word the Lord souls you can push every limit ipapo ndopaona mwari vachibata nekubata unesimba ndinarumidza masikatana ndinoda kutaura masikatana pamusoro pekuradakadzi wakapusha beyond limits akabreka malimits mukadzi ukaverenga kunamakwataverengeza anapuwa zita kuti mamwe mabhuku akapuwa mazita but ndinoda kuvasuma sezvaakamupuwa zita kuna make rega ndingoti kwaione anandahurumana bhaibheri shoko ramari pavhesi ya3 and being in Bethany in the house of Simon the leper as he sat at meat there came a woman mark the word there came a woman having an alabaster box of ointment of spikenard very precious she brought the box and poured it on his head hallelujah this woman had some limits mukadzi vaiva nemalimits aakanga ainawo rega ndikutaurire kuti in the old Bible times during time yemaisraelite
munotevera neni munonzwa bhaibheri richiti akafidha more than 5,000 excluding women and children. Munhu aiti mudzimai akanga asingaverekwe uye akanga asingaonekwe. Vamwe vaJudha vaita kuti vachitonamata vari varume, the male Jews would say, I thank you God for not making me a dog or a woman. Kwavari mudzimai akanga asiri chinhu chainorengwa. Saka mukadzi aive nelimiti yekuti aiva ari mudzimai, nokuti vaJudha aitozviziva kuti madzimai haaverengwe. Kunyange nekukaucha iri nechivanhu vatema, madzimai hamutenderwe kudare nevarume. Kana mukadzi dzadai zvenyame nasi chokwadi. Vananga vavakuita moto wavo vagarawo mono muchiti peya mosondezambia yedu munotoenda mandainzwa mama amukoniswa kana revarume mosokondezambia yedu bvusho ndauya kuti ndikuvura namusema munutaurei ndauya kuvura nabhushimo munutaurei hamuna nguva iyoyo hamutenderwe kudare rana baba. Mukadzi uyu waiva nelimiti yekuti haitenderwa mukadzi uyu kuti asvike kwakanga kuine varume that was a limiter. Akanga asingatenderwe but anoti I'm going to break that limiter. Ndinarumbidzwa yemasikati anaye kana kuti mudhodaira amene nani. Hallelujah. Hallelujah. Kana kuzwa kuti panguva yekutaura nebhaibheri shoko raMwari paiva the feast of Passover in Jerusalem. Feast yePassover yaishedza vanhu from all over. Sezvinoitwa muno South Africa nanhu achida kuchechi chinonzekwa nekwamutendi. Kana muchenwa kwamutendi rodi anyone inovharwa vanhu vachienda kwamutendi kunonamata Mwari wavo. Nenguva iyoyi zvakare kana kwaitaurwa nyaya yepasika kwaIsraeri, all roads were leading to Jerusalem. Hakuna munhu aisatenderwa kunzi asaende kupasika, kumutambo wepasika, the feast of Passover. Munhu wese ainofanira kuendako mumatemberi avo nemumasinagoge avo nemuma-Jewish Bible schools. During that time, a month prior to the feast, maidzidziswa vanhu kudzidziswa kuti chii chinonzi Passover. Inodyiwa sei? Mutambo zvipo zvisina mbiriso chii? Vanhu vaidzidziswa. Saka zvaiva kuti vanhu vaitogara vadongo kuJerusarema in a space of more than a month pasika isati yasvika. Zvinoti what 2 days ndiri kutaura kuti makanga mazara sei? Zvinoti makanga mazara zvakanyanyisa muJerusarema. VaJudha vainenge shuwa kuti vakoshese mutambo wavo wepasika. Vainenge shuwa kana kune makuva ari murodhi vaiyapedza newhitewash kuti vagokurumbidza kuaona kuti vasagumane nawo kuti vazvisvibise. Vaingonyenyeredza zvimwe zvese zvavainyenyeredza. If there was any Jew, any male Jew who lives 15 miles from Jerusalem, I will suppose kuti kunoconducta this feast aitotariswa kunzi asvikeko. Saka pataimi inova kuti muJerusarema maizara vanhu vakanga vari ameno. Munguva iri kutaura nebhaibheri, bhaibheri shoko raMwari rati now 2 days before. Chimboimagina 2 days before kana chimbozara kamuzaro kamene parufaro kaye kumasvingo. Iko kaya kaifurwa nevanhu vaipinda muJerusarema. We are talking of a city. Vanhu vakanga vari mavhu namarara. Munoti kurufaro rwose runova kuine vanhu but havasviki vanhu vakanga vari muJerusarema. But I'm happy kuti pakaita mudzimai, there was a woman who made up her mind. Anoti hazina kuosva muJerusarema makazara, mune varume vakazara, but I'm going to break the limits. If you can hear me, shout a better amen. Can you hear me this morning? Urumidzwa rinongona nano. Kufunga kwangu nongona nano pavhesi ya3 yaverengezwa kumba kwaSimon uyu. Yes. Bhaibheri rati Simon mumaperembudzi kwawakauya uchechichenjera zvizive. Uye ari kunzi Simon mumaperembudzi akanga asina maperembudzi wacho. But vanhu vakada kuramba vachimumushedza nezita rezvinhu zvaakanga aporeswa zvanga zvapfuura kare. Zvichenjere kuti gore rineri kunewo vanhu vacharamba vachimushedza nezita rezvawakapfuura kare. Simon haasisina maperembudzi. Why call him Simon the leper? Handisisina maperembudzi. Chiregai kuramba muchingotaura muchiti mukomana uye wokumitisa, musikana uye wokumitiswa, ndakaroora ndare mudzimai. Why continue to talk about past things? Kune vamwe vanoda kunotsvaga zvakare. Kuba kwaSimon, we know him. He is Simon who was healed. Maybe the man was Simon who was healed. But when the Simon wamaperembudzi, to make sure kuti vakusanangudza nefailure yako, gore rino refuse to be attached to your failures. Say I'm going to push beyond every limit. Ramba mugore rineri ukonana kushedza nemutumbo wako nezvimwe zvakafoira nemazita anambuya vakaduikana. Ramba kuti I am but a new name. Ndane zita itsva mugore rino iri. Ndaa Simon zvangu asati Simon wamaperembudzi, ndaa Simon wekuporeswa. Kufunga kwangu ndinofunga inini kuti baba paSimon pakanga pakazara.
ndinofunga kuti pamba paSimoni pakanga pakazara. Because kana muJerusarema mama makazara kudaro, wobva vanhu kuti Jesu apinda pamba. Vanhu nekuziva kwavaita Jesu, nekuda kwavaita kubatwa naJesu, mapofu, zvirema, ndinofunga kuti makanga makazara mumba. Though Simon wakapinda dzakakwanisa kumaneja akati, it's not everybody who is going to enter here. Entry by invitation. If you are not invited, stay outside. Ndikuona panze pakazara. But ndikuona mukadzi who is the woman who is ready to break the limits. Bhaibheri anamutsanangurira chamaziona kuti pakava paine dhoo. Anamutaura akapinda sei padhoo. Mukadzi uri padhoo akanga pane mabhaunzi anga aripo angaiswa naSimoni. Anoti ina handikutobreka limiti. Ndinoziva kuti vakadzi havapinde muna varume. But I'm ready. Get ready. I'm ready to go. Ndikuona achipinda padhoo. Anamuita gogogoi. Bhaibheri anamutaura akati gogogoi. Anamuita excuse. Anoti kazi wai makadini hedu. Anamuti pamusoro iyi. Ndikuona mukadzi ari kupinda nepakati pemwonya napakati pevamwe vakamira. I am going to break the limits. Tapinda. Ari kunopinda muna Jesu akati handina mwandaimba. I am breaking the limits. Ndinoziva zvandikupinda ndikuenda kuna Jesu. Gore rino hasi gore rekuti pamusoro iyi vaSatani. Gore rino hasi rekuti pamusoro iyi pamusoro ndinokuriro. Gore rekupinda with violence. The Bible says since the time of John the Baptist, the kingdom of God has suffered violence, and the violent men shall take it by force. We are going to take it by force in prayer. Kana chinamatera kuti munangoziva kusasimba kwangu, munangoziva kuti ndinenherera, munangoziva kuti ndiri chirikadzi, munangoziva kuti ndiri rovha, munangoziva kuti ndiri pete, munangoziva kuti handina pekugara, munangoziva kuti baba vangu vakafa kare, munangoziva kuti ndakarambwa nemurume, munangoziva kuti kwandiri pano ndakabatwa HIV positive, munangoziva kuti ndiri murwere pandiri panapa, mabvi angu anorwadza. Stop with this here. We need to say I'm pushing her. I am going to break it. Naziona zvipato handinabasa nazvo. Usatadza zvipato. Fokasa target yako. Fokasa kuona kuenda. Ndikuona kuti vari kuzama kuti yes. Maya. Mukadzi. Mamona zambi. Mukadzi anakuya akati taura zvoni. I am pushing. I am going. Ndiri kuenda chose ndiri kunosvika. Chamara achisvikapo. Mukadzi anakumira. Anambodira paakasvikapo. Akati I've made up my mind. Alabaster flask iri kutaurwa iyi. Yakanga akaita sechiwi. Wodhoroche roll on shade. Roll on perfume. But not in size. But mavharirwo acho kumusoro. Roll on haudurure. Unoenda kunozora mbichana. Because mind you, this was expensive perfume. Ayatenderwa kurasa mungori po. Mukarasa mari because imwe yacho yaitosiwa iri nhaka nemadzibaba. Because yakanga iri is money. Kuenda nayo pamarket neperfume yakadai maisikira matobata mari yenyu. Saka yakanga yasiri yekuti nokuganiswa maitozora mbichana vanonozwa kuti kune nadi mune zvazorwa muno. Saka mukadzi vakazviziva akati I want to break the limit. Ndikanonoka kune shasha dziri pana. Achisvika anangori naJesu pamusoro. Akati ndikatomira zvekuti ndinoti kuzora kudziye zvekune roon ndinotorerwa. Ndisati ndatanga. Anangosvika osoma pamusoro waJesu. Kusvika vachingopwanya panyira pamusoro paJesu. Anosvika vangopwanya break it. Kana waona mukana wekuenda pamberi pamwari break it. Kana waona mukana wekuti Jesu varipo break it. Somebody break the limit yakusarorwa kana Jesu atogokonzvika mumaripo. When the anointing is there, uri pamberi paJesu. Rega kupinda bichana. Mind you, pana naJudas vari ready kungora godore. AnaJudas vari ready. Kune madhimoni ari ready. Unonoka unovhutiwa. Kasira mhanya ubreke uti ndamona Jesu. I am breaking it. Mukadzi anobreka abreka. Mafuta apa pamusoro paJesu. Hallelujah. Akati zvekamuromo kadiki akanamutorera nguva. Ndichibhozama kuti azovhura dadari. Rega ndibreke. Abreka flask. Over enter all the contents. Anakusiya kana drop. Akati I don't want the drops of God, but I want the flow of God. Asina madrops, asina mwari anongosema madrops, asina mwari anda zvekuflowa. Kuti rumwari ngaaite zvekuflowa muupenyu hwako. Mwari anga zvemadorodoro ngaflow. Let there be a flowing of God
Hallelujah. What happens after that? The smell of the nut pervades the whole room. When you break the limit, there is change in smell. The atmosphere changes. I can sense, I can smell today. Somebody is going to break your limits, and I can sense fragrance, the fragrance of deliverance. I can sense the fragrance of love. I can sense the fragrance of prosperity. When you begin to break the limits, there is a better smell that comes. Can you smell the smell that is about to come? Are you ready to break the limit? Are you ready to break your jar? If you break it, you can smell the better smell. A smell of prosperity, a smell of love, a smell of deliverance. Why? There is a break of every limit. But John anotakaisa makumbo. Zvova zvaita kweBhaibheri nepesana pesana, notara zvakapesana pesana. But ndakutenda masikati anaya kuti hazvina mhosva kuti yakadirwa papi. Wakamborasa here mafuta bhodho rekumusha rainzi reOliven 700 mils. Wakamborichisvika here mumba maura kubika kudai. Robva rati bwa. Radobva wakambodonhedza. Chamwari pamodonhedza bhodho re750 oil. Paunodonhamba kudai. Imba yese inoita mess. When there is the breaking of limits, it becomes mess. Make a mess in you. Hallelujah. Mukadzi uyu hazvina mhosva kuti Bhaibheri kuti John akadira makumbo, Maki naNduku achakadira musoro, but hazvina mhosva kuti mumakumbo here kana mumusoro. What I know it was all over. Hallelujah. When you break the limit, mess is all over. Nhasi uye paunobreka limit kune zvimwe zvinhu zvichiita zvakadai, zvimwe zvimwe zvakadai, kune zvinotsvaya tsvayo here zvimwe zvakadaro. There will be mercy all over. Ndikuona mungu mazara tsvina vona uri 99 zvaita Jesu yeye dzakuerera makumbo anga ane shema asina kumboona Simoni kuti ageze makumbo. There is mercy everywhere. Chamani paunobreka limits, there is mercy everywhere. Nhasi unotaura kuti unobarira mhanya tsvina ichanga iri kwese kwese zuva ranhasi. Why you break a limit? Uchaona zvinofa, zvinotiza, uchaona zvimwe zvinotidai, zvinochema, zvimwe zvinoita sei. Why pane a mess? Because you broke the limits. Ndinarudzi rwemasikatana. Vanarudzi rwemasikatana. Can I preach some more? Now get on. Pauno break the limits, my religious spirit begins to manifest. Break a limit, not my religious spirit. Anotanga kumanifest. Mukadzi uyu paakamobreka maminutes, yobva kwamanifesta mareligious spirits. Pavhesi ya4. And there were some that had indignation within themselves. Ukabreka malimits vamwe vanogumbuka. Kune vanogumbuka pavabreka malimits. Nditeerera zvati vana vati kuona vakaroorwa. Vanoda kuona zvinhu zvakapuresa mujoni ndashanga ndiwanewo. Paunororwa kune vanotsamwa. Vana vati kuona uchidhiraivha mujoni. Vanokura vaiti mazuva anaya zvinhu zvakatopuresa kusaduni hakuna ari kuuya. Ndashana oda. Zvadai nditofunga kudzokera kumusha. Ndangada kumbotumira tsamba yekukomenda anotanga. Vanoda kuona zvinhu zvakadara. Vadi kuona uchibreka malimits. Paunobreka malimits kune vanotsamwa. Paunobreka malimits kune uchichi kune vanogumbuka. Ndoparidza zvishoma shoma. Chamani paunobreka malimits echiguru. Zita rako chigara chiyapiyaro. Kune vanonzi mareligious spirits anotanga kumanifesta. Kuti nditaure chokwadi mwedzi wega wega munobvisa chiguru. Muchigoita muchijamba mumwe mwedzi. Kweni kupedza nhamo. Kuti every month, dai muchigo anonzi mareligious spirits. Paunobvisa offering yakawanda uchida sukudza rwanda going to give 10,000. Kune anonzi mareligious spirits anotanga kumanifesta. Kuti hazvisi zvenyu zvimamhanya mari ndeyekusevha. And the religious spirit kazhinji anoda kuisa varombo panzvimbo yaJesu. Una kuizwa iwe. Panokotarwa nezvekupa Jesu vanosunga varombo. Izvo mungatira kuti tipe kuna mwana kuti asiko varombo. Tozovape dai matira kupa varombo. Mukadzi uyu aitira Jesu. Vanhu vari musondomo vakakomberedza
ndinarikudzemasikadzana mareligious spirit anotanga kumanifesta, anotanga kuonekwa. Haleluya. Paunobreka malimits pese unoziva kuti why west sematambisa vanoda kutambiswa panzvimbo pekuti wabreka malimits. Zuva ranhasi zvinopedza uda kuti uite chimwe chinhu chausingambobvira wakaita kuna Mwari, unoratidza Mwari kuti wausingambobvira wakamuratidza. Enda with whatever you've got, break the limits. Ndikakutarisa zvinodhura zvakaita sei, ndikakutarisa kuti kana uchigona kunamata nemisodzi, go and break it on his head. But zvinopedza service ine, get ready. Iva nechaona chavo chinoratidza kuti rwauna Jesu. Tanenda nechechi dzinongoyemura nehost deco, chechi dzinongoyemurwa nemabuildings akanaka, chechi dzinoyemurwa nekudziri pamedia, dzinongo paTV, but havana kuna Jesu wacho havasi kuratidza kuti I want you to make a sacrificial thing when we are going to finish this service. Ende kuna vanhu vaunozvambarara kana vaunoratidza kuti ukadzarire nezvake zvese, uti ndawane zvangu zvese kuti uratidze kuti Jesu. Ndinamukwe masikatana. Shamwari ma-religious spirits anotanga kumanifesta paunenge wabreka limits. Akarohwa zvake asi anga akura. Ndakura zvangu asitarohwa abreka limits. Asi anga akura. Akachaka zvake asi yanga iri mvana. Ndiri mvana asi ndiri mvana yachaka. I have broken the limits. Anonzi ma-religious spirits ari kutaura zvaasi munokunzoko. Ibhururu. Ndasaka bhururu ivavo, wotaza bhururu. Watarisana bhururu, usasvike, watarise. Ndasa bhururu ari muko. Ndasa mabhururu ari muko. Ndasa bhururu ari apapa. Neari muko. Zvaanobudisa bhururu yeyo. Achata hake, asi yanga iri mvana. Religious spirit, uyakuchacha zvinhu wakufara ona kutenda kuti ashata aita zvakanaka. Haleluya. Unoza paunobreka malimits unozanzi akangwarisa kakunzi akamuka zvinhuiwa akangwarisa kane manyamu. David akazvitwa kunobreka malimits. Zvikanzi waikimo kunokuima makoya vasiyana. Religious spirit paunomhanya nezvinhu zvaunozanzi kamukazikamukasakukasaita kanongomhanya kanongwarisa. Wabreka limits shamwari waita zvavapfuura. Kana takugumbura vanhu ita zvavapfuura. Ukaona vanhu vachikunyara nekudira vakatanga kubudirira. Ukanyatsobudirira vanhu vanotanga kutaura. Ukaona vanhu vachingoti haiwa usati wabreka. Paunobreka limits munhu wacho unonzwa kwese kwese. Unoona vanhu vakutanga kuzviona kuti vamwe vakati amadhira. Zvekubaizvo ukanzi wakutaura wabaya pamwoyo wabreka limits. Kana zvinhu zvokubaya mimbayo endai munovakanza kwazvinobiwa musingasuwe. Vanhu zvekubaizvo anonyatsokuona nomuka every 10 na 6 uchirara every 10 na 10. Izvo zvinomuka na 10 zichirara na 8. Tenza nomwana I'm feeling very tired. I wish that you could change his time to go to work. I'm feeling so tired. 10 o'clock. 8 Simocha. Julie, see that the supper for dad is in the oven and it's ready. I'm going to bed. Tell him that I'll see him. Julie, you understand? Baba wanoshikana 10. Pia kilamuza bebaja shika. Baba watu washika kwa haki na mama. Wanoshika Julie kwa masira sita. Ana chacha kuna kitu. Unaona kuna hakulia mama izao. Vanoti vanopinda musaruni na 6, wopinda musaruni na 10. Vatenga motikari yavo, vatenga vakagaenda kuzibaba. Matira. Zvekubafazvo. Kufambirwa. Mafambiro avari kuita vanenge vari kuona dai. Ivo vachitipanda yafunzi vachimbonatsozviona. Ngadziwewo. Ihure chaizvo. Ndikutaura kuti ihure. Makambozviona kuti munhu wemukadzi anonzi anoita zvaka. Ihure. Arikutaura izvozvo haasi munhu wekuhure. Religious spirit. Chamwana vanhu vaifana kupuza kuti unoita zvakanaka wagona kuisa mafuta pamusoro paJesu. Unopopota. Wazvitire. Wadarire. Vatireka ndikutaura masikata unenge good news. It is the first time in the Bible panonzi and Judas stood up. Achidirira masikati
confidence yevamwe vanhu vamwe aimbomira padzoke kutanga kusumuka achimirira mudzimai akati muregerai. Ayayaya, when you break the limit Jesu vanosimuka. Vanhu vanenge vakutaura he silence your critics anokusiya akadaro muregerei. Bwaidzika. This time our God is going to silence all your critics. He's going to make them to keep quiet. Hakuna anokukriticize pauchabreka limit anoramba achitaura Jesu vari kuzovanyaradza rwendo rwunono. Vari kuzonyararidzwa naJesu wamasimba ose. Ari kuti nyararai havana kutaura. Mwari ngavanyararidze vavengi vedu rwendo rwuno. Mwari ngavanyararidze vanotaura zvisina basa rwendo rwuno. Patinoita zvakanaka pamberi paMwari, Mwari ngavanyararidze rwendo. Nenhau dzakanaka ukabreka limiti Mwari havambonyarara, vanosimuka uri kusiyei. Haleluya. Unoziva pese paunokuita sacrificial giving. Nguva zhinji paunoita sacrificial giving inotosimudza kutaura. Inotosimudza. Haleluya. Bhaibheri shoko raMwari rinyatsotaura zvakanaka noti pakamanifesta mareligious spirits, few of the disciples they stood in horror. Ndikuona mukadzi asina kana ukoni yakabarika chainacho samama wangu vari panapa vamirwa nevarume 4 manye kunobashatuka varume 4 vamira igoimajina kumukadzi akuuya zvake afukanya vamira manje varedi stupid unganase do you know that this is a year's wage? Dai vamavazowapa isu kana wapa isusu taizotengesa togovana nevamwe varombo, vamwe varombo vozogovana nevamwe varombo zvoenda kune vanhu vakawanda. Haurezine, haufuke pakuna madzimai mawaraini kumhanya. Ndiri kuna Bhaibheri harina kutaura kuti ndiri kuna mukadzi achinongedzerwa mumwe nemumwe varume handakwapa chanzi kutaura pamwe vanhu unongoti kusimba pamwe unongoti kutsuka pamwe uri muziyese varume ava vakataura Bhaibheri zvimwe haringataure zvaro vandikuna mudzimai ari kupinda panguva yakaoma kwete nevanhu vasingazive Mwari asi nevanhu vanogara padhuze naJesu. Jesu akataufunga nguva dzese dzinodida kumaita sei nekuti haasi Judhasi bedzi akadaro. Judhasi akanga atofunga zvokutongoro zvake but vamwe varume ava vakati azoonererwa rwendo rwuru. Hallelujah. How could you do such a foolish thing? Hallelujah. Today is your day of change. Hallelujah. That is, today is your day of change. If you believe it, shout an amen. Today we are going to break every limit. Asimukufunasika pana Jesu. Tikufanira zvatinofanira tichiita. Hallelujah. Ndakuzizive kuti in the Bible a woman is a type of the church. A woman is a shadow of the church. Ukaverenga Bhaibheri shoko raMwari mudzimai anondiita kereke. Ishadow itype yekereke. Nokuti kana ukaverenga kubhuku raHosea tinoona mukadzi ainzi Goma chakanga chichife chakandorohwa nemunhu waMwari. The picture of Goma, it is a picture or a shadow of an unfaithful church. Goma aichipa murume wake yeta akanga ari munhu wakanga achifanira kunge achiziva Mwari. Saka panotaurwa nyaya yechifeve chinonzi Goma, pari kutaurwa nyaya yechechi iri very unfaithful. A church inosanganisa inoti Jesu inobuda ukuitira zvinhu zvainoita kudomba kukunze uchibva muno kunamata uri kuenda kunokuwa mushonga wako izvo zvine mishonga yenyaya yamushemecha yakuvhiringidza hauchazoenda kwakuwa papi zviyo izvo zvinoita kumukira mushonga iyoyo unonga umanza ukapuwa nonzi unenge ukareba nekamudzi weyo nemwe unenge kabhora mumwe ndo unenge wamunona uye muti uye unenge une masita unowapa hauchanyazi kuziva ndakaupwa zvinhu unfaithful church. Ndo patinoona mufananidzo waGoma achiroorwa paanonororwa pamukadzi ari kuroorwa vatiri chifeve enda kubva waunoroora mukadzi Mwari vaida kuratidza picture yeunfaithful church.
tine church iripo iri unfaithful inoti ingoti Mwari nemuromo but zviro zvacho hazvo unfaithful. So yakadai picture mudzimai anzi Gomer aimirira church iri unfaithful. Not only that, ukaverenga zvakare Proverbs chapter 31 there is a picture of a vicious woman. Mufananidzo wekereke inoshandira Mwari, mufananidzo wekereke inoshandira chikomba. Vicious woman anonzi anomuka anogadza zvakare mufananidzo wekereke inomira ichishandira Mwari, inomira ichishandira chikomba. Mudzimai akufananidzwa asi mudzimai ega, but ikereke inogona kumira ichisenzera chikomba chinonzi Jesu. Munombozwa here kuti pamberi paMwari ikozonzi patiri pese muno muchechi muno pamberi paMwari tese takapfeka madhiresi. We are the bride of the church, or of Christ. Tiri mudzimai wa Kristu patiri panapa. Tese tiri mwenga. Saka kereke mudzimai aimirira kereke. Uyu mukadzi ari maProverbs chapter 31 akutaura nezvake anozivishwa zvo. Mufananidzo wekereke iri kushandira chikoro. Not only that, ukaverenga Isaiah chapter 4 verse 1. Panotaura pachinzi vakadzi vanomwe. Hazvanzi varume. Vakadzi vanomwe vachapa murume mumwe chete. Vachiti takuda kuti tinokuda zita rako chete. Zvekudya zvedu, zvekupfeka zvedu, mari dzedu, don't worry. What we only want is your name. Mufananidzo wekereke dzichauya kuna Jesu. Dzinongoti zvimwe zvese hazvina mhosva zvokuti kutini. Tinokuda munzi maKristu chete. Tinoda munzi tiri mudzimai waJesu. Zvimwe zvese hazvina nebasa rese. It was a picture. Ndinari kuti gore masikatana. Kana chimbodaira amen rina. Kuna Mark chapter 14 kwataverenga. Mudzimai zvakare. Anova mudzimai anomirira zvakare mufananidzo wekereke. Basi ndifadza kwaenda verse 9. Unonzwa Jesu achiti kwese kuchaenda mukadzi uyu nekwese kuchazopatirwa vhangeri, mukadzi uyu achagara achirangarirwa uye achagara achitaurwa nezvake. Kune mhando yekereke anodai Mwari atibatsira masikatano achisvika palevel iyoyo. Taita kereke ine memorial, taita kereke inogona kuzogara ichitaurwa nezvayo, taita kereke inogona kuzogara ichitaurwa kuti kereke yePower of Christ ikereke yakadaro. Mudzimai haana chimwe chaakaita, but akagona kuzviziva kuti zvandava kunoita iko zvenezvi, I'm going to give all what I have got to God. Ndakunopa kuna Jesu zvinhu zvandinazvo. Hallelujah. Semudzimai kereke yanhasi. Semudzimai kereke yanhasi. Are you ready to break the limits? Are you ready? Are you ready? Mwari anotarisa kereke masikatana. Ndambosiyana ndikara kuti mudzimai vamakafukochikotara mudzimai wani. But Dr. J showed a picture. A woman was showed a picture of a church. We are going to break the limits. Tunakufanana nemudzimai anoti achipinda ana zvimwe zvaakatarisa, ana kumhoresa vanhu, vamai vaziva nemazita, vamwe akatendeka avaona, but anoti handina basa nazvo. Ndinosvika mhando yekereke yevanhu vanouya kuchechi, vanoti pavauya kuchechi havana basa nevanhu, havatarise vanhu. Asi kana chinamata anonamata chicheuka kuti vanhu vari kufunga pamusoro pangu, vanhu vari kutumira pamusoro pangu. Tiri kutaridza mhando yechechi yekuti kana yauya kuchechi inouya izokugadzana naJesu, inoti ndauya kuzosangana Mwari, ndauya kuzosangana naJesu. Iye Jesu ndiye vandinoda kuona. Handisi kuona chimwe chinhu get out of my way. I want to go and reach out to Jesus. Munhu anoti akava kuno kuchechi anobuda achiti nhasi undasangana naMwari, nhasi undasangana nezvandanga ndichida. Munhu anoti akasvika pana Jesu anoti zvangu zvese ndezvenyu, ndinosvika kuzvikanda pamberi penyu. Chamwari pamuona rweupenyu haunenge hwakachinja. Mwari ari kutarisa kereke inouya ne-honest worship. Kereke inoti kana yaenda pamberi paMwari inoenda inowira namabvi, inoenda inotaura nezvinhu zvatinazvo, inokanganwa mashimiro, inokanganwa dhiyani, inokanganwa kuziva zvinodhura zvakaita sei. Chamwari tatakura nyaya yekunamata, nyaya yeworship Mwari, hazvina mhosva kuti imari, hazvina mhosva kuti unotambira zvakadini, but inhau yekuti kana wakuenda pamberi paMwari unoti kunamune zvangu zvese ndinokupai. Kana rudo rwako rwose masikati anobuda wapa Jesu, kana iri mari yauya kupa Jesu buda wapa, kana zvinhu zvakukwaniswa dzibuda wapa, kana
havarambe vakagara taneta nechechi dzorava zvezomusungwa nechigaro chigokangama chigaro unonzi judhasi tinozviziva kuti judhasi basa renyu nderei tinozviziva vamaparaka kuti muri sekretari tinozviziva vamachiguru kuti muri treasure chigokangama husekretari kangama hutreasure egare pamberi pajesu with that which is expensive chamwari worship inodhuma worship haina kusvipa paunoenda nayo pamberi pamwari inozvinotaka kunhuhwirira minyenyenyeipatoinamata inozvika roma before god masikatano mwari ngavambonhuhwirirwa masikatano mwari ngavambonhuhwirirwa kwatele zvimwe zvikureva kuti mwari vanhuhwirwe asi vanhuhwirirwe neworship yako masikatano. Are you ready this afternoon? Are you ready this afternoon? Are you ready this afternoon? Are you ready to break the limits? Wakati masikatana. When you break the limit, things will never be the same. Mukati panga break the limit. Bali mukati pesa pachazenge pachiparidzwa mukadzi wachanga zvinemushema naniwo masikatana manina kunditaure mabasa makuru akaitwa nemukadzi uyu. Mukadzi uyu akaita mabasa anoshamisa. Mukadzi uyu akagona